SlyMedia TV, building bridges. TV will never be the same again. What you just need to do is like our Facebook page, and you will never miss any of our exciting and informative program. And as usual, we try to be fair, balanced, and credible. And for us to remain like that, we invite each and every individual to come and share with us their own stories. Welcome again to our program, This and That, where we have been talking to Comrade Teurai Ropa Mujuru. And today, this is part 3. If you have missed part 1 and part 2, the early life of Joyce Mujuru, go to our video section and you just click and all the information is there. The first part, we're talking about her life when she went to the liberation struggle. And the second part, it was her life in the liberation struggle. And today, we are talking about her life after 1980 up to 2014. So stay tuned right up to the end so that you'll never miss anything that we are going to talk about. Zimbabwean TV or SlyMedia TV, building bridges. Mai Mujuru. Madzoka mabva kuhondo. Basa ramakatanga kusikuita mabva kuhondo nderipi? Basa randakasvikotanga kuita 1980 takatanga kana kukampena. Takampena inini ndakanga ndiri mutimu yavatekeri. Okay. Ndio timu yatakanga tinayo tichikampena kuMashonaland Central. Okay. Asi yanga isati yakunzi Mashonaland Central. Enzijipa. Mazita yakatozoitwa papa. Oh, okay. Nokuti Mashonaland Central yakazvarwa kubva mumaprovince matatu. Okay. Kunoti province yatakuti Mashonaland East. Tozoti province yatinoti yatakuti Mashonaland West. Tozoti province yatiri kuti Harare. Okay. Nokuti ndichiri kuyeuka mazuva iwayo vaibva kuchiweshe. Vaitoda kuramba vachinzi tiri vekuHarare. Okay. Anti mazvona. VekuMashonaland East. Vamwe vavo nanhasi vane zvitupa zvinoti Rushinga. Okay. Asi vari vekunana Mazowe Bridge uko Uzumba Maramba Pfungwe uko vane zvitupa zvakadaro. Okay. Tozoenda kuti vekuMashonaland vemuHarare vanga vari Harare inenge yaingobata. Okay. Inenge yaingobata zvekuti pavakazoti Mashonaland Central ngaigumire paMarlborough kwakutoda kuti province ichinyatsoumbika zvakanaka. Okay. Saka ndokwataikampena tiri ikoko tisati tapinda tisati tapinda musarudzo. Inini ndakazomira kunokampena munenge manga matoo muna March nekuti takauya muno muna January. Okay. Pakaita vatengesi Comrade Teurai vaidiwa chaizvo kuti vatobatwa Comrade Teurai ava. Zvekuti pane musikana ainzi Murwechenyu. Iye handizivi kuti rekumusha rake ainzani, asi senemu yake ainzi Chitima. Akatobatwa neainzi Jane Mudena. Anga ari mudzimai waComrade Chinamaropa nadriver wavo vanga vaine kakombi vari vatatu musi iwoyo. Saka vaitsvaga vakati Teurai ndo uyu vachitaridza Murwechenyu. Vakabatwa vana ivavo vakabva vatongorova. Hatizivi kuti vakavakanda muchinyi kana mumugodhi kana pai kana vakasungirwa papi. Takafunga kuti tichavawana takabva tatovashaya. Kuchikonziranzi changa chiri chichi? 1980 makomrades mazhinji vakaurayiwawo. Pfindipfindi yanga ichiriko zvikuru nema-DA nema-Rhodesian forces aiwa pfindipfindi yanga iriko. Iyi nyaya yekuti Murwechenyu afe achinzi ndiComrade Teurai yakada kufanana, handiti makanzwa kunzi ndakachata. Mazo. Nyaya yekufanana nevanhu naMurwechenyu taita sevana vemunhu mumwe chete. Takangodawo kufanana zvakare.
sezvakangoitawo mudzimai uya uyo wandakazonzwawo nzanzi anonzaniko nyanzi ndokunyanga kunyanga akatozvifarirawo zvake ndikutoda kutovati vauye ndivabikire tii vedu aiya maka inofanira kutokudzwa kuremekedzwa nemuchato wakadai saka munongoona kuti izvozvo zvaita saka ndakazoregera nokuti ndanga ndakuvhimwa ndakazenge ndakungoita basa remuofisi muno pano pa88 Manika Road nekuenda nekwamushandira pamwe tichinoningirika ikoko tichinokurukura nekupa vanhu mabasa vachinoita mabasa akasiyana siyana. Tingati vanhu vaida kuti vakupfudzei vanhu vaibva muZANU-PF here kana vanhu vaitsiwa vaibva kuRhodesia side? Aiwa vanga vari vatengesi vemuno zvavo. ZANU-PF takabatana. Handiti? Aiwa mazuva iwayo takabatana. Mawina 1980 tsamba yekuti Joyce Mujuru uya kubasa yakasvika rini? Ende rakanga riri basa rei? Takagara National Executive Committee. Pakunzi ngapatsvagwe vanonomiririra mumatunhu. Nokuti mazuva iwayo kwanga kusati kwane ma-constituents. Zvaingoita zviye zvokuti I think ndoya munoti first past the post. Kuti musangano unenge wanyanyisa kuwina iwoyo unowana masita akadii. Saka masita akanga akaiswa kudunhu redu iroro aive manomwe. Pakuita manomwe kwawo ikoko ini ndini bedzi ndaive musikana. Saka musangano waingoti ari mukuru ndiani ndaatekere pinda ndiwo wakaenda kunotungamirira National and Central. Anozoteedzera ndiani ndiComrade Teurai pinda enda unono. Wechitatu ndisekera mai pinda andimazviona. Ndobatazotsvagawo vanga vakaita sana Kaparadza, ndobatazotsvagawo vanga vakaita sana Muroyiwa nemumwe ainzi Seneta Moyo zvichienda zvakadaro. Saka tadaro ndipo patakazoti isisu kabva ngatichiita ise ngatichiona kuti takwanisa kufambisa basa rekuMational and Central. Saka tawina apa ndambotanga ndaramba kuti andidi kuita MP. Hapana kuti chimwe chinhu chandaitya ndanga ndisisina kana chirungu. Nokuti taidzidzisa kaneshona. Manje ndaunotanga kutaura nevarungu nechirungu. Mukati akomana we ndidzungu zvaro remusanku. Tatakaputirwa zvedu. Zvikadzisa karundudza kuti iwewe ungade kuenda kuarmy. Ndikati zvikanzi aiwa kuarmy kunotori nevako Rex ndiye anotori mukuru wekuarmy ikoko. Saka iwewe nepauri nechigaro chekupati unotori mukuru kakune vekuarmy. Saka ungagona kuzonoita kageneral uriko. Yafa idorodapo. All right. Saka toita sei zvikanzi iwewe takutokuita minister weYouth, Sports and Recreation. 3 weeks zvangu ndichiramba kuenda kubasa ndiri kumba ndonotangira papo. Ende mazuva iwayo varungu vaipenga varungu vaipengera kuti hatisi kuda kuti muti hatisi kunzwanana neSouth Africa masports. Mazvona kuti papo takati hatichatomboda kuti pave nekudyidzana nesu veZimbabwe taZimbabwe sisiri Zimbabwe Rhodesia kana kuti Rhodesia taZimbabwe hatinzwanane nemabhunu ekuSouth Africa muchiri kurwisa vamwe vedu veANC nePAC. Saka hatidi tiri kusapota vamwe vedu kuti vahwine wavo apartheid hatidi. Saka ndobva tabva ipapo. Chimwe futi chakanga chichinetsa ipapo panga paina Mrs Zimbabwe kapa vana Sheli Nyanyiwa vachiri kupfeka tumabhikini twavo chikaisi tine hutsi hwekuhondo kuti hatidi kuona zvinhu zvakapisa kudaro. Pane nyaya yakapesa totova adzimai Joyce Mujuru band Zimbabwe pageant. Seiko dzinenge zvabva kakumusangano kasaka ministry yako kainotofanira kuanaunza kuti zvatizvidi. So zvana Sheli Nyanyiwa tobva tatozvibhana zvikanetsa nana mai Kiki Divarisi nevamwe vacho zvikanetsa kusvika takazoenda zvichijairira kusvika takuzozviita. Saka mazuva enyu muchitanga kuenda kubasa makatanga kuadjusta sei manje maminister uye nevarungu maisinza navo sei? Because tisingatodi kuti
zvasino matakautaura kuti vanga singadi kumukidzana nedzimwe nyika kwaiva nevarungu vanga vari liberal vainzwirawo vanhu vatema vakaita sana Bill Ivan vakaita sana pane ainzi Smith aniko ndakanganwa aive wechidhara so aivo vainzwira aikona vana Vanderbilt vachiita nemazibhesi avo vachidini aiwa zvaibva zvino paive nemumwe ana Dennis Norman aiwavo vaitaurika nawo asi kamutauro kachirungu mutauro handiti vaMugabe vakabva vati iwe enda kuchikoro handiti ka 1980 iyo 1980 ndobva kwaita Calverwell muchiri kumuyeuka Calverwell akabva auya nemakadbox emabhuku ndikati chitotanga nekundipa grade 7 nyangwe ndaita hangu form 2 ndaipasa nditotangira kumakumbo okay Mutumbuka ndianga ari Minister of Education ndikati Mutumbuka aiwa takungokupa certificate yekuti wakaita O level ndikati chirungu pasina aiwa zvite ini ndinotoda pepa rekuti zvichikwadi izvi ndakuzviona so ndopatakatangira ipapo mamwe mabhuku ndakapiwa nava Mutumbuka mamwe mabhuku ndikapiwa naCalverwell ivo vaMugabe vaititoro kuita chikoro asi nini changu chikoro ndakanyanyisa kunyanya kuchitanga Athol Desmond aiticha murungu wacho mutauno saka aikuticha pronunciation aikuticha kuverenga achikuticha kuti unosenzesa sei mazisa ako ari mairi kuti uchiri kuverenga pamusoro but rimwe rapasi rakuona kuti mazuva ari kuteerayo kana riri rakaoma wakutotanga uri fungo ndori pronounce sei imi yakaita grade 1 chaiyo ndokwazvakatangira saka vamaramba maenda manheru kamapedza mabva kubasa ndabva kubasa saka varungu vaikutorai sei munhu asina kudzidza ana Ruth Chinamano muparamende tasati takunzi taurai neshona iwe ndakakandwa kudhipendi nini upenyu hwangu hwakachenda masedo nyararisa so aiwa inini handina kuzonyara zvakandipa shungu yekufunda chaizvo kuti ndoda kutombosvikawo pekuti aiwaka nyangwe ndikatadzawo zvangu semunhu asi regai upenyu hwangu ndihusandure ndakahusandura kubva muchikoro kudzidza muchikoro ndikahusandura nekugona kudrive saka 1982 ndakabva ndatora chitamba chekudrive ko Rex aitawo sei papa pakatanga atomusoja akati ndezvechikoreizvi Rex chakaakaenda akapfeka uniform kuchikoro makwamba ai chitupa chikanzi changunyora indinotogona ndinogona kudrive but dzakabhonderwa kadzemhuri dzakabhonderwa kasingapere but aiwa kuzosvika anga akudriva zvake akanga agara achidriva zvake anga agara achidriva zvake asi munongoziva kakuti uri kuhondo uri kuno kunenge kwane marules epamugwagwa ndizvozvo saka mune vamwe vamaenda navo kuchikoro patime yenyu kubva 1980 vamuchiri kurimemba war veterans pandaenda inini handiyeuke asi patakazenge takutanga kuenda kuchikoro chataipinzwa naprime minister kuZimbabwe house apo aiwa vaingotora maminista tatiri muhurumende nemasenior officers asi vazhinji vakadona prime minister pamukureva vaMugabe saka vaitoti mapedza kuita basa rehurumende monzi uyai kuno maminista angu vaitonditicha English vainditicha economics subjects to iwayo mazuva iwayo ndaitichwa mathematics navachitauro vanga vari permanent secretary wekuministry of education here kana kuti kudefense ndakanganwa akazenge akundibatsira kuaccounts ndiChristopher Mshowe asi Christopher Mshowe handina kuzogara naye nguva yakareba nokuti ndakandisingadzinzwisise maitiro aiita ndakazotsvagawo yangu private ndanzwa kuti zvinonaka izvi ndakazotsvaga ainzi Godfrey Matanda uyo aishasha nanhasi kana muchida mwana weaccounts muendesei kuna Godfrey Matanda anogona neeconomics mabva kuministry of sport imwe ministry makapiwa ndeipi ndabva kuministry of sport ndo isisi takazotanga manje kupopota gore iroro
semadzimai patata kuenda kumisangano yakasiyana-siyana takunzwawo mamwe dzimwe hurumende kuti dzinotori nemaministry emadzimai tikataiwaka isisu taenda kuhondo handiti taenda kuhondo muno muchine tumitemo muno turi kusunga madzimai saka ndiani anonotumiririra kuparliament kokati tikudoka ministry yemadzimai saka inini ndisina kuzogara kuministry yesports inini ndakangoita gore rimwe chete iroro gore raitevera pavakagadzira hurumende yavo ini ndakabva ndaitwa ministry of community development newomen affairs pekutanga ipa muchitanga kupinda muhurumende makambosangana na Ian Smith sterekeka kuparamendi taisangana kuparamendi anga ari munhu akaita sei munhu akachinjawo here kubva muRhodesia achipinda muZimbabwe kandi akaramba akaomesa musoro panguva anga ari munhu akaita sei aive munhuwo munongoziva varungu vanga vaine kakuzvikudza kavo ikako kakuda kuita sei asi munongoziva semagandangati hatisisakendengeka nokuti apa tatakuwanawo zvivindi nokuti takakudyai kuti taigona kudzokera futi takatoti imi ndimungatobuda isu ndiani anga achadawo futi kutoenda sina mai akuendwi handiti tingati maministries mapositions amaportfolios amakatakura ministry ingati yakakuomerai pamabasa yenyu ndeipi post and telecommunications post and telecommunications yanga ine zvanga zviri technical zvanga zvakanoti one day yanga ine uye unenge uine yanga ine information zvakare uko unenge wakudo kunge wanga uine mavambo ane chekuziva nezve information ndanga ndisina ipapo ndo pataifanira kunge takaunzawo izvi zvemazuvano izvi yamunoti technology ndo pakatanga maselula ndini ndakaita wekutanga minister kuunza macellular phones muno muZimbabwe handiti saka dati mbamba kuti jekesa pamwe pano vamwe vanoti imimi ndimaita futi kuti ndimakaunza ndimakanga muchiita futi kuti munyime vamwe maprivate players license kana uri muhurumende sezvo ndiri kutaura kuti zvinhu zvacho zvanga zviri technical handiti hurumende inodzika iya yamunoti policy inokurukurwa kucabinet ende unenge wataurazve nemutungamiriri wehurumende kuti chatiri kuda kunoko zvinoenderana nekuti bato renyu racho riri kutonga muri kumboda kuti zvifambese hachisi chinhu chemunhu wani ipapo ndo panokanganisa vanhu saka zvakanga zvanzi kumira kwakaita nyika yedu neupfumi hatisati takukwanisa kutakura malicense anodarika mairi ani muri kunzwa vava vanhuka avo vanenge vachikuunzirai pfungwa izvozvo iwe hauzive manje saka vakomana vatinenge tichishandisa vaya vanenge vari vamunoti macivil servants handiti isinongori mapoliticians macivil servants ndo vanenge vachikupai information kuti zvinhu zvinofamba sei sei ndivo vaititaurira kuti aiwa kumira kwakaita upfumi hwedu hatisati takukwanisa kutakura malicense anenge ari mangani ari mairi saka ivo ndokuti tinoda license yekutanga iende kuhurumende handiti mazvona license yechipiri tinodawo kuti ipinde zvizvarwa zveZimbabwe nevavangangotsvagawo yamungati technology vanouya vachiita sei vachiinvesta munhingirikiri iyoyo saka saka makaona kuti telecell yakakurumidzwa kudairirwa nevemusangano nehurumende kuti ngaipiwe rimwe rezenesi handiti mazviona nokuti vetelecell vakanga vaita iya yavaiti black empowerment handitya kwakuine vemainzi kwanga kuine veibwo women's whatever vaya muchiri kuwazivaka in business kwanga kuine vamwe vakasiyana-siyana ndo pakapindirawo ana makamba handiti mazviona pakutanga strive aitenga achitokurukura parezenisi iroro
naJames Makamba. Okay. Handiti handizi kuti vakazotadza kunyatsowirirana sei wozouya nereEconet. Okay. Saka reEconet harina kunge ranga rakabuda pachena kuti kuempowerment uku besides strive raizobuda sei. Handiti saka nekumira kwazvazvakaita kuhurumende ndo pazvakanzi malicense toda kungopa mangani mairi bedzi. Saka zvazoenderwa kucourt ndo pazvakazooneka kunzi aiwa kana retatu rinogona futi kudii kuitika. Handiti mazviona. Saka vanhu vakazongobuda nekuti amai Mujuru ndongaida unyima strive, amai Mujuru ndongaida unyima handizvo. Yakabva yaita chorus. Iyo chavanga vasingazive ndechekuti strive pano paziva aitouya achidya sadza panapa. Okay. Handiti kwete pano chaipo kunamba 95 kumba yedu yemuchato. Aitouya achidya sadza semwana ainzwanana nawo Mujuru nana Makamba vaingotamba vakadaro zvekuti kana pfindi naye aiwa hapana. Munongoziva zvinongoita venhau ava kuti kana vakuisumudzira inobva yaita netumbiriso. Handiti 1980 makore ekutanga muchisenza navaMugabe mabva ikoko vakanga vari munhu akaita sei? VaMugabe sezvandambotaura kuti ini ndaivaona sababa. Ndaivaona sendivo vanogona kubatsira isu tanga tiri vatsva munyaya dzezvematongerwo enyika. Gaiti tange pazera ndibaba. Pakuziva kuti zvinhu zvinofamba sei vanga vambotendererawo pasi rinowo pavakanga vagona kufamba isu vanateurai tanga tisina. Saka taitodzidza kubva kwavari zvamunongoitawo vana venyu vanodzidzawo kubva kwamuriwo imi sevabereki. Saka zvinhu zvizhinji zvandaiyemura semwana ane upenyu hwaakakurira achibva kuruzevha ndakazvifunda ndichibva kwavari. Zvokuda chikore izvozvo ndakazvifunda kubva kwavari. Zvekushandidzana nevamwe zvakanaka pasina gakava ndakazvifunda kubva kwavari nokuti handina pandakambovaona vachirwa nemunhu kana kupopotedzana nemunhu zvekuti zvakandiita kuti ndivashore nguva iyoyo. Handina kuzviona. Handiti asaka ivo vaiti tinoda Zimbabwe yakaita sei pamainogara kucabinet meetings? Aiwa vaida kaZimbabwe ine gutsa ruzhinji ka ndo yaive nhingirikiri yedu isisu. Moto yedu Zimbabwe ine gutsa ruzhinji, Zimbabwe ine vana vanogara zvakasununguka, Zimbabwe inoita kuti munhu mutema anzwe kuda kuseenzesa pfungwa dzake nesimba rake nekugona kwake kuti iye awane kugara zvakanaka nyika ichibudirira upfumi uchifambira mberi. Besides kuzvitaura zvinhu zvaiitika here izvi kana kuti raingovo shoko rekuti gutsa ruzhinji asi vazhinji vacho pasina chavaiwana iyo nyika yasununguka? Panguva iyoyo ndofunga kuti vanhu vakanga vaine twavo twekubata vakaona vave pachidanho chakanga chavasunungura kuti vaite zvavaigona nokuti vanhu vatema vakanga vaine mari vanga vasingabvumirwe kuya kuzogara kuno kwatakagara kunoku. Munhu mutema aingodzigara kupi uku kupinda mumabasa chaimo kuti titi taane maexecutives evanhu vatema vakawanda zvakabva zvatangawo ipapo. Saka munongoziva kuti chinhu chitsva chichitangwa kune zvimwe zvamunenge muchishuvira zvamunenge muchitadza zvinobva zvaitika. Saka zvese izvozvo zvinobva zvaenda kune mukuru uya uyu kuti watigonera. Saka ipapo ndinogara pataura kuti pangadai pari ndipo pakakurumidza kuzikanwa kuti zvatagona kumboita zvinhu zvakanaka zvaonekwa nevana vamwe vedu ngavachimbodona tiunze dzimwe pfungwa nyowani. Handitika kuitira kuti zvamabva nazvo kuhondo nezvamawana zviri muno nezvitsva zvichauya zvinodini kuenderera mberi. But ndofunga hani munhu yakanonoka kupedza. Saka zviye zvanga zvakugonekwa nevanhu pfungwa dzemunhuka hadzina kumira uye zvinoitika muupenyu hwevanhu hazvimiri zvinoramba zvichidini zvichingofambira mberi yamunoti constant motion. Saka zvakaramba zvichiita izvozvo
saka vanhu vanenge vakuti aiwa izvi takuzviziva kaizvi toda kuenda kapamberi saka imimi makuchitangawo futi kudzika mimwe mitemo inenge yakuita kunge fanika iroda kukakata simba riye rikuda kuenda mberi riya iri ndo pandiri kuona kuti panenge pakanzi reshwei ipapo nokuti vakazoramba vachivapa pfungwa itsva vakanoita vashoma takanga tazongoita iko kai kachijairire kekuti ndivo vakuru vedu nyange tukaitika ndivo vakuru vedu nyadzi chinchinyi gambira kutoshata kwezvinhu ikoko handiti tombosiya basa rekuhurumende muri mudzimai wava Mujuru uku muri minista kumba where do you draw the line pamunoti aiwa ini zveuminista ka zvapera iye zvinezvi ndakumba ndepapi because muri amai vemhuri uko muri minista maitibvambisa sei papa inini ndiri munhu anofarira tsika ndinodzida pamwe chete chetepo ndiri munhu anofarira kufunda zvitsva zvinoenda zvichinotsimikidza netsika saka kubva kuuminista inini mumusoro mangu ndaiti uminista wasara kunze kwegedhi kana ndaamumba mauya muri mweni wamai Mujuru handitarisire vaMujuru kusumuka vachibika sadza kana kuita zvinofanirwa kunge zvichiitwa namai vemba nyangwe zvazvo mumba medu tanga tiri vanhu vanga vakazvisunungukira hazvaizotyisawo zvazvo kuona Mujuru vachisumuka vachinovhura friji yavo vachitora madoro avo vachiuya vachitanga zvavo kunwa ini ndakagara zvazvisingashure izvozvo asi kana taakuenda pekuti ruremekedzo aiwa ruremekedzo kwandiri haruna zvarunobvisa kana ndapa ruremekedzo murume wangu handiti kana ndapa ruremekedzo murendo mweni apinda mumba kwandiri zvakangofanana nekuti ndiri kumugamuchira kwakadziya handitika ndiri kumuratidza kuti pano sununguka tambanuka wasvikawo pamba pamai nababa Mujuru vanogamuchira vaeni zvakanaka ko vana nekuti moziva kuti vana kana tichivazvaraka tiri mahiro avo vanotofungidzira kuti mwana kazhinji ukatomona akana achidhiraivha mota mvati when I grow up I want to be like my father zvokupedzisira zvopinda even kana mumusoro mevana imi mai vakudza muchivarayira kuti chii vana vedu vakakurira mumaboarding schools nokuti basa raangu samai kuti ndizoona kuti mwana aita homework ndizoona kuti mwana ane uniform yakachena ndizoona kuti mwana aidi and so on rainyanya kuti netsei asi pavanenge vauya kumba aiwa vana vedu taivadzidzisa kuti mwana ngaaite tsika dzakanaka asi chinonetsa chandaakutozoona iyezvino ndechekuti ari kwaari uko vari kunosangana navo vanhu vakaita sei tiri kunzwanana kazhinji mubereki ndiwe kugumisira kuona kuti mwana wangu ari kuita zvinhu zvisina kunaka ari kuputa mbanje kunze uku kana kuti ari kuita chipfambi kunze uku kana kuti ari kuba ungatomureverera kuti wangu haadaro handiti saka zvinoitika kunze saka ipapo zvaitika kunze paunozozviona zvakomba handiti handizvo zvaunenge uchida mubereki asi ndinoda kuti ndikutaurirei kuti pavana vedu vese vari vana vasikana vakaroorwa tikadya pfuma vane dzimba dzisina kuzomira zvakanaka varipo vane dzimba dzakamira zvakanaka varipo zviri kungoitikawo muZimbabwe yedu aiwa ndizvozvo tochidzokera kuhurumende tingati pamaministers amaisenza nawo minista wamaiti kana zvinhu zvaoma muchida kana advice mosimudza foni momuti nhai apa ndoita sei ndiani inini ndanga ndiine ukama nemaminista akawanda kana zvinhu zvaoma taive tine maminista akavanga vari inini kunyanya ndainzwana zvikuru navazvobwo vazvobwo yanga iri shamwari yemhuri zvokuti
kunyanya makore ekutanga zvinhu ndisati ndakunyatsoziva kuti gwara nenzira yandikatore panapa ndeipi. Vazvobvo vakarwa zvikuru muupenyu hwangu. Saka handidi kunyepa, vakandibatsira. Handiti. Muri munhu akagara stereki naushe wokunze. Naushe wokunze the late. Muri munhu akagara stereki muhurumende kubva 1980 toti kusvika 2014 uye maka leader ma-ministries akawanda. Tingati muine mukana wakaita seuyu, chinhu chamungati imi makakanganisa semunhu asi ari minister kuti if I could turn back the years today ndiri minister I could have done better ndiapa uye muri kuministry ipi? Pandakanga ndiri ku ministry yemadzimai, dai kwainzi munhu waminista une makurukuriro aungaita ukapiwa mari yaunoda zvikafamba zvakanaka, zvandinoona kuti ndakazviedza zvikaramba. Nokuti ini ndinoda kushanda nevanhu nje, kunyanya-nyanya vepasi-pasi. Inini ndinofarira kuona chinhu chisipo chotanga chokura. Ona munhu ako upenyu hwake uchitonyatsooneka kuti wasanduka. Ndingakupei mufananidzo wekuti nguva yangu inini ndiriko ikoko tichiita community development ne-adult literacy. Ndisi takatanga kuti Ministry of Education inyatsopa kuti dzidzo yemuZimbabwe yakamira sei, vachitaura nema-34%. Tichitanga adult literacy kuenda kuchikoro manheru, kunovewo ndo kwandakazoendawo futi. Ndichiti nini, dai ndanga ndiine mari, adult literacy yatiri kuita iyi ndanyatsoibatanidza necommunity development. Asi community development musoro mangu ndakanga ndisingaitarisire kuti inge ine cooperatives. Nokuti vakaizenge vaibatanidza nei. Macooperatives akambotanga ari ku-lens. Ndobva vazakwatura, ndobva auya ku-community development and cooperatives. Inini ndakanga ndakatarisira nyaya yekuti ndinoda kupinda mumhuri menyi mimi kana ndauya mumba maRobert nemudzimai wake. Tinofanira kuona kuti chakakukomberedzai chatingagone kusandura zvishoma muchikurowo nacho icho chichikura zvii kusvikira tati taakukurumurai. Torega kukurumurirai muchibuda mumacooperative. Pandiri kukupai dzidzo iya yevakuru iyai, yorega kunge isingori dzidzo ya-ABCD. Ya-ABCD, asi ndiri kukudzidzisai kuti mukaita nguruve dzenyu, munguruve munogona kuwana zvakati wandei. Zvinogona kukutorai kukuendesai manyowa mumunda, kukuendesai manyowa kugadheni, rato small business. Asi muchidzidza pakarepo. Chikoro chakadaro ichocho chinokurumidza kubatika. Achina kuenzana nechikoro chandofundisa muzukuru wangu. Anonzi imboita masquare, imboita makala, imbodi. Zvinhu zvakadaro. Saka ipapo ndinogara ndichipa rwadzikirwa stereki kuti ndo patakarasa mhuri yeZimbabwe. Ipapo nokuti vanga vakatarisira kuti saka imimi mabva kuhonde imimi chinhu chaicho chamanyatsouya mukanyatsopinda nacho chaicho mukati medumu uye zvainyatsoitora mutsa chaiwo nokuti mhuri yeZimbabwe yanga isati yakura. Tatiri kuma between 5 and 7 million. Inove namba yanga iri diki maningi. Uye kuti unyatsoibata unyatsoifambisa zvanga zviri nyore nokuti mari yenyika yanga ine uremu zvekudarika dzimwe nyika dzakawanda pasi pano. Izvozvo nanhasi zvinondirwadza
asi ndinofungidzira kuti pandakazoenda kuchikoro ndichizonodzidza kuti unozvifambisa, handizi kuti strategy ndingaiti chii nechishona, kuti unoronga sei zvinhu zvako, urongwa hwako ungahubudisa sei. Inini ipapo ndo pandakanamana napo ini, pekuti kana ndiri kuda kuti tiite zvakanaka semimimi makaenda kuchikoro hamundinetse, nokuti zvamunoda munozviziva. Asi kana ndakuenda kuruzevha kuna sekuru vako nevangu, kuti tichinogara navo tichinokurukura navo, izvo zvasati zvabuda musoro mangu. Ndiri kufunga kuti ipapo ndo patinofanira kunge tichiti imimi muchizvikwidziridza, uyo ari padanho iro achizvikwidziridza, asi ava vakawanda ava tonogara navo, nokuti munhu ari kuziva panonyatsomubaya bhutsu yake kuti ndingafamba sei. Izvozvo ndofunga zvinanhasi ndichiri kutombozviti. Handiti imimi navaMujuru maiti muwatambira mari yake, imutambira mari yenyu kugovernment, maigara pasi here muronga kuti ngatiinvestei kuitira ramangwana? Isisu navaMujuru, inini navaMujuru tiri mumba medu taironga zvinhu zvedu. Handiti ka taironga zvinhu zvedu. Kazhinji inini yangu mari yakanga iri yekuona kuti imba iri kumhanywa zvakadii. Handiti mazvoona. Ndo pandaizotorawo nekurutivi ndichionawo kuti kumushawo zvinhu zviri kufamba zvakanaka, nokuti chandaitya ndechekuti ndikakwidziridza kuno kwaMujuru kwangu kwakadzikira zvatoipa. Achibva azozviona kuti zvinofanira kuita saizvozvo, tichibva tabatsirana kwangu ikoko kuvakawo musha, nokuti ndakaona baba vafa, nekugadzira munda kuti mai nevana vakomana vavanga vasara navo vatatu vawane munda wakatambanuka wekuti vanogona kurima vachinyatsozvichengeta. Tingati business ramakaita rekutanga imimi navaMujuru nderipi? Business ratakaita rekutanga inini navaMujuru nderekurima. Takaita mapurazi kuShamva. Tichiita mapurazi kuShamva takabva taita storo nechigayo kwaMutoko. Nokuti kwaMutoko kwaigara mukoma wake. Saka kwaMutoko kwatakanoita ikoko vakanga vachiri kutodzvura chaizvo, vasina chigayo. Kwavainotenga kustoro kwanga kuri kure, zvekutoti nguva iyoyo ndiri kucommunity development ndini zvakare ndakazoenda ikoko tikanotanga kukanya zvidhina zvechikoro chinonzi Masara Kufanasi. Saka iyi mapurazi ekuShamva makaita ekutenga? Mapurazi ekuShamva takaita ekutenga. Apa maimujuru ndakubvunzai mubvunzo kubva pamakatanga kuita business renyu rekutanga, obviously tinoti maprofits acho akazobereka mamwe mabusiness, nekuti 2014 pakatanga kubuda mashoko ekuti maimujuru is corrupt, mabusiness ese vakawana nehori. Saka ndinoti mupajekesewo ipapo kuti kune vanhu nderipi business ramungati imimi ndakaita nehori? Munoziva ndo zvinonetsera vanhu veZimbabwe. Inini handina kumboti vanhu ava vangotaura nokuti zvakungonakidza kutaura hori. Inini ndinoda munhu anoyaubata ruoko woti Joyce, inini iwe ichi wakachiwana nehori zvakadai zvakadai zvakadai. Mari yacho yakabva kuna Robert ikaiswa mubank account ishi. Handiti ukazoibvisa mubank account nokuti zviripo ndizvozvo. Mukazodii kana kuti wakaipiwa naRobert iri cash, Robert huya ndiwo wakapa maimujuru cash, vakanotenga chakadai chakadai. Nanhasi ndane makore 3 iri inorare china kuti ndinzione mupurisa mira yamai ndikubvunzeiwo hori hwenyu. Hapana zvati zvaita. Mubvunzo wangu ndewekuti alright, inini ka ndiri kuziva zvakaitika. Handiti ndiri kukuudzai zvatakaita. Handiti Mujuru anozonoswerawo kwaanoswera. Handiti muri pano neni, mai Robert havasi kuziva kuti makagara neni pano muri kuita zvamuri kuita. Mabva pano ndakungoti maenda kumba kwenyu.
zvamuchapfuura nemo muchibata mukati umu hamuzvizive. Chakangonaka ndechekuti mwana apara mhosva ngaabatwe nemhosva yake. Ndiye anozotaura kuti ndandatumwa namai, handiti. Kana ari murume apara mhosva, ndiye anozotaura kuti mhosva iyi ndaipara nokuti tatarangana nemukadzi wangu kuti tinopara mhosva iyi. Zvino nyaya yekuti munhu anoita chinhu chake kana kuti vanhu vanongofunga kuti zvinoitwa nanhengi saka vese vanozviita. Aiwa, zvokupenda nebhurashi rimwe chete zvakaipa. Inini ndinoteerera, ndinoverenga kuti ichi chanzi Mai Mujuru vaita, ichi chanzi Mai Mujuru vaita. Unoziva nyangwepo pano pamakagara panapa, ndofunga makatombomuona mumwe mukomana wechirungu anogona kutaura shona zvekuti kana ari kuseri kwemuti uku munoti muzezura ari pano. Handiti akakutaurirai kuti Mai Mujuru vanotambira 15,000 pamwedzi. Anotambire 15,000 pamwedzi. Ndiri kutofarawo kunzwa kuti pane vakatoinzi tichakupa 15,000 pamwedzi. Handiti mazviona. Namba idzodzo ndiri kudzibudisa dzichibva nekubhengi kwangu kuitira kuti Zimbabwe igone kuverenga kuti zvimwe zvamunotaurirwa kunyepa. And ino imba inoi takaitenga nemari yedu. Tatengesa purazi redu ranga riri paruwapa. Papa kuitwa Dama Falls. Saka haisi imba yepenjeni. Tangachiyotika pamwe ndiye hurumende kai. Munoziva kuti chii Robert? Chakanakira nyaya yedu inde chinoti iye zvino zvaakuzochibuda pachena. Kana hurumende yanga iri kubirwa nevasevenzi vayo vachiti zvinhu tiri kupa former vice president, ndo pavachaona kuti zvinhu zvazvichitobiwa nevashandi. Nokuti zvinonzi imba ino ndakaitengerwa nehurumende kana kuti ndeye hurumende, haisi yehurumende. Kubva zuva rekutanga ndichiitwa vice president handina kumbopiwa kana mari yerent kana imba yehurumende. Handina kusvika nhasi. Makaramba kana kuti havana kungondipa. Imi hamuna kuzvibvunza kuti ko pandava apa? Ndakadoedza kusvika taona kuti tiri kurovera musoro padombo. Ndikatoti kuna baba vemwana ngatitengese property yedu tiise deposit kuna Chapfika akavaka panapa. Mari yake aitoitorera kwa lawyer. Munoziva kuti kana pakafa Mujuru takatomboinvestigatwa kusvikira lawyer akazoti aiwa mari yakatenga imba iyi yaitosvikira pano ichibva kuDama Falls ichisvikira kuno kuakaunti yalawyer chizobhadhara aitengesa imba. Ndo zvakatichenura izvozvo. Munoziva kuti pakazoapoindwa mamwe mavice president vamwe vakazenge vakugara mumahotera vachifunga kuti inini ndichadzingwa pano kuti vanhu vazoisa mavice president pano. Kusvikira vatozoudzwa kunzi aiwa musha wavo vakatoutenga. Saka Zimbabwe ngaizive kuti imba ino yandigere inoi aiwa ndeyedu. Saka pane here imba yamakatengerwa nehurumende? Hapana. Upenyu hwese handina imba yandakarenderwa nehurumende kana kutengerwa nehurumende. Ndotokuudzai kuti pano izvozvi vari kuramba kubhadhara magetsi avaifanira kubhadhara ndichiri vice president. Ivo pano izvozvi vakomana vanondibikira, vakomana vanogadzira mugadheni, vese vari kunzi vari kubhadharwa nehurumende, ndini tiri kubhadhara nemari yangu. Saka izvozvi zviri kunzi ndina secretary anobhadharwa nehurumende, handina. Kana security ndobhadhara ndega. Musi wandangonzi hausisiri muzanu, hausisiri vice president, vakauya vakakumba zvese, vakauya rori ikamira pagedhapo vachida kundibudisa mumba. Vakazoona kuti hapana chavo chachiri pano, vakabuda vadzura zvezvokusiya vatokuvadza madziro, kudzura foni, hedhi yefoni, vakatakura chitebho chachakasvuka ndozvanga zviri zvehurumende zvazviri pano, vakaenda. Ende hazvisi zvekuti ndinonyepa, varipo vamunotaura navo kuti amai ava vanongopiwa nezvavasina. Saka ikoko tichazokuendawo mune chimwe chikamu takunzwa kuti upenyu hwenyu from 2014 wanga wakamira sei. Muri muhurumende yava Mugabe, muri munhu atingati wakasenzana naVa Mugabe kwemakore akawanda kupfuura makore
more than 30 years. And zvinhu zvamunoti mimi makakanganisa sehurumende apa handisikuisa kwamuri mimi mhosva because maenda kumacabinet meetings muri pamwe chete chinhu chamunoti mimi makakanganisa kuti nyika izove payave paiye zvinezvi ndezvipi? One, ndinofungidzira kuti patakapa ma-freedom fighters that lump sum compensation, hatina kunge taziva kuti ipo paya kundengendetsa upfumi hwenyika. Nyangwe zvazvo pazvinoitwa zvinhu kune kwazvinonyatsonzi ndo zvatakuda kuita, tafunga zvakadai munoti nazvo pamwe uramba wakanyarara. Handiti kunyarara kunonzi kubvumira, ndo patine mhosva ipapo. Nokuti kwazvinenge zvabva unenge usina kunyatsokukunzwisisa. Saka pane dzimwe nguva unonyatsoshaya ma-arguments ekuti unyatsoti ko zvakadai kana mazodai, hausi economist, hausi banker, haunzwisisi. Pfungwa dzinenge dzakanaka saizvozvo kuti tiri kupa vamwe vedu vapopota vakadai nokuti iwe uri pabasa. Asi kuti uchiti aiwa kuti tizviite takadai zvinogona kundengendetsa upfumi, asi tikazviita takadai upfumi hauzondengendeka kusvikira tazodonha kusvika patiri. 1 2 panyaya yeguku raundi, munoziva unenge uine ministry yako, uye ane ministry yake, muchinotaura nemukuru wenyika, muchinodidi. Hauzoziva kwabva nyaya nezviri kuitika. Asi zvichiitika zvakandirwadza. Nokuti mazuva chaiwo eguku raundi mukanyatsoverenga munhau dzekuti munozenge muchinzi svondo rino minista azofamba so zvikafamba so zvikadidi, akanokanganisa pakati kana kuti agona aita musangano wakanaka pakati. Ini ndinotorimo ndakanyorwa mazuva eguku raundi, mazuva akapiswa matrekta kumatebeleland. Muri kuzviona? Munoziva ndakatoenda ndikatounganidza vanhu, tiri kutotaura nyaya yecommunity development, handandichakutaurira ikoko. Tikaswerako tikadini, handautomboziva kuti pagurupu randaindinaro ipapo vaitenge varipo, nokuti pakazoitwa security report yechipiri chaiteera. Aitonzi vaitotaura zvavo kuti takatonoatendawo musangano wakaadhireswa naminista Nongo ipapo. Mota yangu ikatofirako, bhenzi yandandinayo, ndikazoya ndakakwira mota yaitakura ngatichiko matanda aya anoita furniture. Saka ipapo manje zvinongoramba zviri musoro mangu kuti kana vanhu ava shuwa kana vakauya pamusangano uyu ende vakaziva zvakare kuti mota yangu yafa, vakasaipisa zvavakaita matrekta, saka vane chavaitsvagaka changa chisina munhu wese. Muri kupaona pandiri kuya napo? Changa chisina munhu wese. Saka vanhu ava ndofunga takatadza kuwana pfungwa dzekuti tingavaingenje sei vataurirwane navo pasave nekuurayana. Ndikadai ndakaurayiwazve, ndomubvunzo wangu wandichiri kungozvibvunza nanhasi kuti ine madissidents aya vanga vasingapenga. Ndofunga vane chavaida kuti chidini chinyatsokurukurwa nenzira yacho. Anyway, uri 82 inzwaika kuti Mai Mujuru vapinda vari chiyapo. Green musoro hausi. Uri blank. Ozvitangira papiko. Munoziva semuberekika, you get to a point yekuti unoti ichi chinhu ichi kaichi tisangoramba tichiita chekuvanza. Tisaite chekuvanza. Inini chinondiita sechisina basa nokuti nduzi handina hama, handiti maona yakapindana nezvinorwadza kudaro. Asi imbofunga zvako Robert kuti zvinotondibudisa musodzi kuti saka vane hama, vane misha yakavharwa, vaiitirwa minana yese yatinongonzwa iyoyo, nhasi tiri kuvaona vakaita seni newe havapenge.
shuwa paanenge arara afuga gumbeze mamemories iwayo ingana nhasi nino yaMujuru inondinetsa wani saka ivo vanhu iva vari kumborarama sei inini ipapo panondirwadza kuti unoziva Mwari ka dai zvaigoneka ipapo kana ndakanyanyisa kusimudza izwi ndakanyanyisa but unozvitaura seiko uchiona kuti haitauriki nyaya yacho nokuti hausi kunyatsoziva kuti chiri kumbonyatsonyuka pasapa moto wendove uyu wamira sei. Ndodambudziko rangu. Tozoenda panyaya yemurambatsvina. Murambatsvina matauriro atakaita tiri mucabinet anga ari matauriro ekuti taipawo mufananidzo, tarisai muone zvakaita vana Lagos, isi hatisina kukusvika. Tarisai zvakaita vana Addis Ababa, isi hatisati takusvika. Kuti unyatsoona kuti town planning yacho yakaitwa ikoko yakambomira sei, yakanyangadzwa sei. Saka vaizviziva vaipa mufananidzo iyoyo. Kuti imi tadiko kuti dai Harare yaplaniwa zvakanaka, irege kuita sei, irege kuita bangoita katumba kake wani mavakirwo nemagadzirirwo edhorobha haazonakidza. Saka vakazoenderera mberi nekuendesera basa iri, hauchaziva futi kuti zvazobva nekupi futi zvemurambatsvina zvazosvitsa pekurwadzisana pekusvitsana pakadaro ndechimwe icho. Saka hurumende pane zvakawandisisa zvatakagona, asiwo pane zvakawanda zvatakatadza. Kuti tive vanhu vane chimiro, vanonzwisiswa, vanooneka kuti tiri vanhu vane chido nekufamba nevamwe vedu nenzira yakanaka. Zvimwe ngatibvumei. Apa takatadza. Saka topagadzirisa sei tiri tese. Apa hatiagona kubvisa kurwadziwa kwakaitika. Asi tinogona kugadziridza nemutoo uyu nemutoo zvirerukire vamwe vedu. Hazvizonyanyondinakidza inini zvekuti munhu unongoramba uchingoita nharo sekunonzi wakachiita chiri chakanaka. Aiwa, vanhu tinofanira kunge tine zvinhu zvatinogamuchira tiri vanhu venyama. Apa hatina kupafambisa zvakanaka kuitira vemangwana, nokuti zvinhu zvichaverengwa nevana vedu, kuitira kuti vasazozvidzokorodza. Ani mazvona akafara musi unoyu vaIbho Mandaza kuBlueyo vachedza kuda kutaura nyaya yeguku raundi. Chakandifadza ndakaona kakukakavadzana nekakutaurirana kuti pane nyaya iripo nyaya makore, asi tiri kuitaura nhasi. Takutaura kuti kwane makore 10, mamwe rimwe 10zve, iye zvino takunobata 10. Vanhu havakapinda munyaya dzakadai, tisina kumbobvira tati ngaitaurike mataurikiro aya akuita aya. Zvinokosha izvozvo. Kana tanyangadzirana ngatitsvagiranei nguva, totsvaga munyai anouya pakati apa oyananisa. Munyaya haafanire kuzobva kumba kwako kana kumba kwangu. Ngatitsvagei sahwira kwaye ari pakati nepakati, anonyatsobudisa nyaya yedu zvakanaka, kuti isisu tiri vaviri ukama hwedu huenderere mberi. Pakukanganisa pazvinhu zvamataura nezvimwewo zvacho, pane here pamaizoti maenda kucabinet mumwe weminista oti akomana izvi zvinhu zvatiri kuita hazviite, kana kuti maingosvika mungosonyarara business as usual makutotanga kutoronga zvimwe? Munoziva vaibva kumatebeleland vainyatsonzwa nekunyatsoziva nekuve padyo, vakambouya vakamira veduwe zvimwe ndezvimwe. Ndosaka muri kuzoona kuti vakabva vadzingwa nangomo vakatiza vakadini, zapu ikabva yabviswa mugovernment. Ndozvavaiedza kutsanangura. Munhu wandinoyemura ndavamusipa. Vamusipa zvichatitore nguva kuti tione munhu anofunga semurume iyeyo, nokuti
anga aine pfungwa dzanga dzisina kurerekera uku, nyangwe zvazvo vanga vari vezapu dzanga dzisina kurerekera uku, nyangwe zvazvo vanga vari vechishona. Okay. Ehe, asi vaiti ngatione zvinhu zviri kuitika uku hazvina kunaka. But vamwe vedu vaive nemaministry vanga vari padhuze nazvo, mavhikiriro avaizoita aiconfuse isisu manje. Okay. Tanga tisiri padhuze nezvo. But ehe, hatatisiri padhuze nazvo, takatadza kubuda tine mapoindi ekuti uti zvakaipa, asi tazenge takukurawo tiri muhurumende tatakuzvibvunzawo zvimwe zvacho. Hanike zvekuurayiwa kwevanhu vekuchiweshe vaya, akatuma ndiani, zvambenge zvaita sei? Paibuda mhinduro here mhinduro hayaibuda, asi ndinofungidzira kuti ndo pakatanga kuti ndinzi handisi kufambirana nevamwe. Okay. Nhamo yangu yekudzingwa muzanu yakatanga kare, ndichinzi ndinenge ndine moyo munyoro, ndinenge ndine ushamwari vamwe vekune mamwe mapato, nokuti vandiri kutaura vana vamusipa ava ishuwa ini ndaitaudzana navo kumwe dziri hama, vana musika ndaitaudzana navo kumwe dziri hama, nana John Nkomo nyangwe dzadzisiri hama, asi ndaitaura navo zvekuti paine chakaipa chakadaro hatairega kutaura. Andimazvona. So pamwe chimwe chiKristu nekwandakabvawo kwekuti nyangwe nhamo isiri yako, asi svika pamwe pekuti hunhu ngahukubati, pfungwa dzekunzwira mumwe ngadzikubati. Chimwe chechikonzero chakaita kuti imimi neruzhinji rweZimbabwe muende kuhondo yakanga iri nyaya yeminda, yekuti vanhu vatema vaibviswa kuminda yakanga ine ivhu rakasimba rinopa chikafu vachiendeswa kumajecha kana kuti kumareserve kwakaita sekunana Chiweshe, zvakuti chinangwa chekuenda kuhondo changa chiri kuti minda yedu yaenda. Madzoka imimi kuhondo sehurumende yaitungamirwa naVaMugabe, makanga mine urongwa here hwekupa vanhu minda? Nekuti akazoona kuti minda nyaya yacho yakazongotanga kungoti neapapo vari vehondo yedu sununguva kuti tatora minda nekuti ndo takaendera kuhondo. Hurumende yenyu yakanga ine chirongwa icho chiri? Aiwa, yanga inacho. Nokuti nyaya yeresettlement haina kungotanga kapakatorwa minda 1990. Aiwa, muzaka kuti kuma 80 kana isiri 84 85 vanana Sekera Mai nana Mahachi vakatanga kupaka first resettlement schemes kuminda mirefu. Minda mirefu. Saka ndinofungidzira kuti maitirwo azvo ainonokera vacho, nokuti rudhende ndo rwanga rwabviswa pavaigara paibva zvichienda zvakadaro. Vakuti aiwaka hatichitorai minda padhuze nepadhuze, vanhu vakawanda vachikurumidza kuita sei kupiwa minda. Aiwa, hurumende yanga ine urongwa iwowo. 1999 2000 MDC yaumbwa, zvakave neeffect yakaita sei kuhurumende pamwe nebato reZANU-PF mamakanga muri, uye makazvigamuchira sei? Inini MDC ichivambwa, munoziva kuti yakavambwa nyangwe ivana Tsvangirai vaive vamwe vedu, handiti mazvoona vaive vamwe vedu. Ichivambwa takave nerushoro, nokuti takaona sevari ndivo vanga vari kunyatsosunda-sunda, ndivo vai varungu vanga vatorerwa mapurazi. Handiti vanga vakutanga kutorerwa mapurazi achitengwa nehurumende, tichibatsirwa neBritish government neAmerican government mari yecompensation. Saka hurumende yaiti ngatitorei minda yakadziva kumaruzevha, hatina kungotanga nekungotora-tora, zvaive zvanga zvakanaka kuti takuwedzera kuti vanhu vagere kumaruzevha vatambanuke. Saka pakazoonekwa patelevision pabanket varungu vari kusainira Tsvangirai Mai macheki, ndopavakati Tsvangirai atengesa. Dai kwanga kuri kunzi zvari kuona zviri kurwadza
zvinove zvanga zvatangawo kune vaikurumidza kuonawo vemuzano imomo izvi zvinenge zvisiri kunyatsofamba zvakanaka. Angadai asina kuenda kunokurumidza kutora varungu, handiti angadai ambofamba ari ega. Saka ipapo vanhu havana kuzofunga, hatina kuzofunga kuti tisatarise zveganda, ngatitarisei zviri kurwadza. Handiti tatarisa zviri kurwadza toona kuti tine nzira here yatingazvifambise nayo kuitira kuti avo, uye zvimwe zvaakunetsawo futi makakatanwa anga akubva kuvarungu anga nemapurazi akawanda. Vanga vasingade kuziva zvokunzi murungu ngaasare nepurazi 1, vamwe vanga vasingade zvachose chose. Saka munozongoziva ndakutoda kutotenderana nevaitaura iyo yekwaIbho Mandaza yekubhurwa iyo, hapana akataura anonzi Malunga auyo ndakamufarira, akati munoziva isisu maZimbabwe ka muropa medu umu munenge mangopinda culture yekungoda kurwa pane zvese zvese. Saka unozongoona kuti munhu anozongokurumidza nyaya yekuti ndoda kusenzesa force. Zvinove force inokuitai kuti munyanyodhonzerana. Handiti mazviona kuti muzoona kuti mazonyatsodzokedzana vachinyatsonobatana kuti muchite ushamwari hwenyu sehwekare. Ndopaona nokuti panenge pauya kupwanyana kwakaipa nemazwi amunenge makandirana anozenga asara ari mupenyu achiona mavanga ake. Izvozvo zvinopa kuti vanhu mugare makaparadzana. Handiti imimi mae vice president manga muna vamusipa handiti nemi navamugabe, pane pamaigara here sepresidium muchidiscasa mafambiro ari kuita zvinhu munyika, muchiwirirana kana kuti muchizopa solution yamaenda nayo kucabinet? Havasi vamusipa, ndavamusika. Vamusika. Mazita acho akafanana. Kwataigara riri basa rehurumende, taive tine kupiwa mafambisiro ari kuitwa kumaministry. Tadaro kazhinji maminista vanga vaine, kana dai taida kuti organogram, pane yamunoti straight line nedotted line. Ivo vamwe vacho panze pekuti ive dotted line yakazoguma straight line. Vaibva vaenda voenda panyanga paya vokurukura vobvumirana. Iwe wanzi ita overseer, hauchazoziva kuti zvaenda kunokurukurwa kuya uko zvazoguma zvakati. Ozongonzwa chatsva. Ukada kubvunza kuti ko chatsva sei, ndakatonzi mimi hamo nachekuita nezvazvo. Saka dzimwe hurukuro dzaizonyatsorema kuti saka apa matenge matobvumaka kuti zvakadai ngazvifambe. Saka inini ndichauyapo ndoti hazvifanira kunge zvichifamba ndiri vice president, ndiri mubetseri kai. Handiti muri vice president makanga mine urongwa here hwekubvisa vamugabe pachigaro? Handina. Ndo zvinonyadzisa, ndo zvinoshamisa izvozvo. Ndambotaura paya ndipane zvinotaura zvekuti unoti ndo zvanga zvichifungirwa. Ndine urombo. Munoziva inini dai ndaida kubvisa vamugabe pachigaro handaizogara kusvika 10 years. Dai ndakavabvisa kare, nokuti musi chaiwo wandanzi vice president, ivo nemuromo wavo vakati munoda here kuti agumire ipapa. Congress ikati kwete. Ndingadai ndopandakapfekedzwa bindengu. Handimazvona. Handina kumbodaro. Nerukudzo wandanga ndiinavo narwo navo zvanga zviri kure. Chavasina kuona ndechekuti
zvinhu munyika zvanga zviri kusanduka, zvanga zvisina kumira. Pakaitwa ma-elections a2013, handina pandakagara kana nemumwe wenhengo dzepolitibhiro kana dzekumaprovinzi kuti endai munomisa provinzi yenyu makati. Okay. Ndo pavangadai vaMugabe vakaona chinonzi silent majority chii. Nokuti nyika 9 out of 10 provinces vasarudza leadership yavo. Vaive vaine vaivapawo semunhu mukuru. Mukaona kwasarudzwa Nenge anonzwanana naMai Mujuru, deputy wenyu. Mukaona kwakati kwasarudzwa Nenge anonzwanana naMai Mujuru. Ndambokuudzai paya kuti ndine tumwe tunhu twandaitsura, twandaizenge ndakunzwa nemahunga kuti Mai Mujuru is a liberal. Izvozvo zvainosanganisa netunenge tuine sauti nematomatisi nemhiripiri twavainoudzwa nevavanenge vati ndinzwire nhengi. Okay. Saka havachagona kunyatsotevedza nyaya. Zvekuti ndinonyara pavanotaura kuti Mai Mujuru vakaenda kun'anga vakanotenga pane rokudando nyungururwa. Unotuziva iwe, unotubata sei toti kana kuti nganga dzacho ndo dzinotupusisa here kuti tubatike nechihari chacho. 1 2 Amai Mujuru vaipa huku mazita kuti iyi ndoda kuicheka nhasi ndiyo Robert, iyi ndoda kuicheka mangwana ndiye Grace, iyi ndozoicheka mangwana ndiye Emerson, iyi ndozoicheka mangwana. Zvichibva kupizvozvo ukauya kumunda kwangu, inini ndotozikanwa safama wehuku. Inini ndinorima huku Robert. Pamwedzi izvo zvandikutaura so ndine huku 130,000. Izvozvi matanga ariko. Ende ndiri kuwedzera. Nditika? Okay. Saka vanotsvaka kane kachokwadi wowedzera zvavanowedzera. Kana muchida kunzwa munhu, inini ndakasotaura kare kuti Salvation Army ndakaipindira kuchikoro. Saka ndakazongoramba ndiri musalvation nokunakirwa nezvinoitwa ikoko nekudidi mauniform zvichienda zvakadaro. Asi kuzvarwa mutsika nemagariro tiri mupositori. Izvozvo hazvitombondityisa kuenda unogara pasi apa tichiita zvatinoita, tichiita masowo edu, tichidini, tichiprofitana zvakanaka, kwete zvako zvemazuva ano. Aiyo maprofita chaiwo hatiwe uya ndikuprofita. Aiyo Mwari kanongouya nezwi rake paadira. Ende vanotokuudza havakuprofite zvanhasi kana zvanezuro. Vanotokuti zvandiri kukuudzai zvinyorai pasi zvichaitika. Pabuda ma-accusations iwayo, makambotaura navaMugabe kuti nai izvi ina handizvizivi, umbowo hwacho huri kupi? aMugabe ndakavaona. Ndogara kutaura kuti ndakavaona musi wa23 nasiri October ndi November. Ndikazovaona musi wa22. Ndikazovaona musi wa29. Mwedzi umwe chete svondo raiteyo. Ndichivati anombokuudza izvozvo ndiani, ma-CIO here? Vakati aiwa ma-CIO haachanditeerera, ndakaudzwa nemilitary intelligence vanombovanza. Ndikati ndandisingazive, asi chokwadi dai manga muine bhaibheri, ndo mashoko angu kwavari, dai mamuine bhaibheri muno muofisi menyu ndandichataura izvi ndakabata bhaibheri. Asi chiregai ndikuudzei, ndo paperera political history yenyu. Okay. Yes. Nokuti handina munhu akuudzai kuti ndo zvandakaita, haasi kuda inini, ari kuda imimi. Asi zvisinei,
Mwari akuitirei zvakanaka. Ndaenda. Nanhasi handisandataura navo. Okay. 2014 ndogore rakabva ratanga kuitwa marara yaibuda live muchitukwa anditi mamapiwa nawo tichinyora atinge tichinyora zvataurwa ndo basa redu rakanyopuza tokoti she said mai Mujuru muroi she said mai Mujuru akaenda kung'anga mainzwa sei mimi maizviona here kana zvichibuda patv kana kuti makutoignore muchiona Grace Mugabe achikutukai? Mazuva ekutanga ndichizviona ndaibuda musodzi ndichinyatsoziva kuti kusaziva rufu. Okay. Kusaziva rufu. Saka zvaakuramba zvichienderera ndakati kune vanhu handichatarisa ZBC TV nokuti handisati ndaona makuhwa anouraya seari kutaurwa napurezidendi wenyika nemudzimai wake. Ndichiri kuyeuka mumwe musi kuma 3 AM ndichinamata ndakati Mwari itai kuti mwoyo wangu uvaregerere asi ndiraramisei tisvike tione chinhu ichi. Zvino handiti tachiona. Kune vana vanonzi hana tachiona. Tiri kuchiona. Saka makazopiwa tsamba here yekuti takukudzingai basa? Ndakazaipiwa. Ndakapiwa takudzinga basa, takudzinga muhurumende, soti takudzinga mupati. Ndakapiwa iyoyo inenge yakanyorwa naChombo. Okay. Ndiyakaisaina. Zvino ndiri kushamba kuti Chombo ari papi nhasi, Grace ari papi nhasi, Mugabe naiva Mugabe vari papi, ndotonzwa tsitsi. Handiti aiwa mai Mujuru, zvinhu zvakaitika mumakore tingati more than 30 and nguvaka zvinotoda kana 30 years tichitaura every day kuti ndaimuka tichidaiso handitika aiwa ndinoimba nenguo, ndinotenda nenguo yamatipa tichitsanangura zviri kana zvitatu, zvimwe zvinogona kusara kana zvakabuda aiwa mukana tinoita tinodzoka zvakare. Maviewers akabvunza mubvunzo tichadzoka futi nemubvunzo yedu tichidzadzisa. Aiwa zvinozadziswa. Handitika next stage tichange tichitaura nyaya yenyu mave mutungamiriri webato reZimbabwe People First National People's Party People's Rainbow Coalition. Aiwa ndinenge ndiripo. Handitika tongonamata chete kuna Mwari. Aiwa Mwari vanogamuchira munamato yedu. Handitika. Thank you viewers for joining us today. As we have said, TV will never be the same again. What you need is just your handset. You touch and you will hear it all from the horse's mouth. We have been talking to Comrade Joyce Mujuru, or simply as Joyce Mujuru, here early live. You may have missed the first program, the second program. Go to our videos, all is there. My name is Robert Afmani. See you in the next program. Run them again. At a fire we burn, we run them again. Zimkwana crew, we burn them again. Tasanganiswa SlyMedia TV. TV thing.